Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello Nashi, please ask for me kuti ko ungaheka sei foni yako. Zvaitika ndezvekudai. Inini namadam tose tiri kushandisa same iPhone, same models. Saka apa ndainge ndiri kumba zvangu for off, but now ndadzokera kubasa. Ndati ndichangobva mukupesana namadam ndokubva ndaona kuti ingawani ndatora iPhone yamadam instead of my phone. Hei, zvirimo mufoni mangu. Hai, ndiri kudanana naamai guru, mukoma wavo ivo madam. Now madam vari kundifonera vachiti vari kukumbirawo password yangu. Hey, please help me kuti ndingablokawo seiko iPhone yangu handikwanise kuti ndivape password yangu. Hey, zvakangoma hazvo vedu ndo request yandatumidzirwa namukoma vedu avo. Please ngatitaurei navo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii mukoma Nashi? Iniwo ndine secret yangu yandakachengeta ende handifunge kuti kana ndikazoitaura nekuda kwekuti mwedzi wadarika uyo sekuru vangu vakashaika. Sekuru vangu ava vakabva mukushaika. Ivo sekuru nagogo ndivo vakandirera kubva ndichiri mudiki. Ivo amai vangu vakashaya. Hanzi, pandainge ndiine 1 month. Kushaya kwakaita amai vangu zvinonzi vakangotemwa nenyoka. Amai vangu ndokubva vafa. Saka sekuru, hanzvadzi yaamai, ndo vakabva vanditora vakabva vatanga kugara neni. Kwandiri ivo gogo vangu, mudzimai wasekuru, ndinotovaona sekunge ndivo amai vangu nekuda kwekuti kubva ndichikura ndivo vainge vachindichengeta. But gogo ava vane mamwe masecrets avo andakatakura ende masecrets iwawo andakakura ndichiona vachiita. Ivo vanofungidzira kuti zvose zvavainge vachiita pandainge ndiri mudiki hapana kana chandinorangarira, but zvose zvainge zvichiitwa nagogo pandaiva mwana mudiki zvose ndinozvirangarira. Zvakaitika ndezvekuti sekuru vangu vainge vachishanda kutown, isusu tainge tigere kumamisha. Saka ivo sekuru vaingouyawo kumusha pano nepapo. Pese apa inini ndini ndaingorara nagogo mubedroom mavo, so maybe gogo vaingoti sezvo ari mwana mudiki hapana chaanoona. Hameno kuti ndiwo wainge uri mufungo wavo here, because I remember kuti gogo vaipinza umwe murume nepahwindo. Murume uyu vaimupinza almost each and every night. Murume iyeye ainge ari mupurisa. Izvi zvakaitika kusvika tazotanga kugara kutown nasekuru, but still ivo gogo vaiti kana sekuru vasipo murume uya aiva mupurisa aipota achiuya kumba. Ndinomurangarira nekuda kwekuti pane mamwe mazuva pandaitoona kuti anenge asiya uniform yake yechipurisa kuti ivo gogo vange vachizowacha uniform iyoyo. Asi tiri kumusha, gogo vakaita vana 3 mushure mekunge ndatanga kugara navo. Chinondinetsa ndechekuti murume uyu aitouya obva atorara nagogo pamubhedha, kunyangwe gogo vaine pamuviri, kunyangwe vabva mukuzvara vaine kacheche kudaro, murume uya aingouya achisangana nagogo. Inini ndairara pasi, ivo gogo nemurume uyu vaizorara zvavo vari pamubhedha. Then muna 2006 firstborn yasekuru nagogo yakazowanawo mukana wekuti inge ichienda kuCanada. But now nekukura ndava kukwanisa kuona kuti uya wataingoti mukana pane zvakaitika. Ndakazotoona kuti murume akazoita zvekusponza firstborn yasekuru nagogo, murume iyeye ndiye uya aipota achiuya kuzoshanyira gogo patainge tichiri kumusha. Zvekare patainge tava kugara mutown ndiye akazosponza firstborn yagogo nasekuru. Zvese izvi mukoma Nashi, kana ndikazvifunga zvinombopota zvichindidya mumwoyo, asi wekuudza wacho hapana. Asi ndiyowo secret yangu iyi mukoma Nashi. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu iyo. Zvakangoma hazvo vedu pakadaiko unozvitaura here kana kuti unongoramba zvako wakanyarara?
please ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi elo mukomananshi yangu short confession. Zvakaitika ndezvekuti muna 2010 ndakabvawo kuZimbabwe ndokubva ndauyawo kuno kuSouth Africa. Saka ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndainge ndisina kwekugara, zvekare ndainge ndisina munhu wandainge ndichiziva muno muSouth Africa. Zvadaro ndakabva ndasangana noumwe murume uyu aiita zvekugadzira macheya aya etsanga obva afamba achitengesa, asi nguva zhinji pane imwe nzvimbo uko kwaiwanzokuwaridza vanhu ivavo vanoita zvekugadzira macheya aya etsanga vachitengesera varungu. Murume uyu akabva anditora akandiudza kuti iye aisakwanisa kundipa pei, but zvaaikwanisa kuita ndezvekuti anokwanisa kundidzidzisa basa. Ndokubva ndabvuma paya murume uya akabva atanga kundidzidzisa kugadzirawo macheya aya etsanga, but zvaisafamba kana ka1. Murume uyu handizivi kuti mari yake chaiyo yainyatsokubva pai, nekuti nguva zhinji basa redu rataingoita nderekuti taingogara zvedu pamacheya iwawo atinenge tichitengesera kuvarungu, but nguva zhinji hapana kana zvaanenge achimbotengerwa. Asi munhu wekuti aingogara aine mari nguva zhinji zvekuti taisambotambura nemari dzake dzose dzaainge ainadzo. Ndaigara ndichingoshamisika kuti murume uyu muno muSouth Africa ainge asina kana mukuku waairenta, asi murume uyu kana kuri kuZimbabwe aitova nemashopu nemakombi, but kuno kuSouth Africa taitogara murengi. Masikati taiswera ikoko kwataitengesera macheya, usiku taibva taenda tobva tanorara murengi. Mazuva ekutanga paakandiudza kuti kuZimbabwe atori nemashops ake nemakombi, ndaimboti zvimwe kuda murume uyu anonyepa. Asi pane umwe musi waakazondiudza kuti kune kombi yake iri kupfuura ichimuona, achindiudza iye kuti kombi iyi ati iuye kuno kuSouth Africa itenge mamwe maparts, achiti dzimwe motikari dzake dziri kunetsa, saka aida kudzitengera maparts ekuno kuSouth Africa. Ndakatoshamisika. Umwe musi takagara achitofonerana nadhiraivha wacho waainge achiti ndiye waainge atuma kuti auye kuno kuSouth Africa, ende munhu uya ainge achidhiraivha kombi yacho yainge ichinzi ndoo yemudhara iyeye wandainge ndichishandidzana naye. Ndakatoona kuti naiyewo aitoragidza kuti munhu ane mari dzake, but kuburuka kwaakangoita mukombi akabva atanga kutozvininipisa, achiragidza kuti mudhara uyu wandainge ndichishandidzana naye ndiye ainge atori bosi wake. Zvinhu zvaigara zvichingondinetsa kuti munhu uyu nemari dzose dzaainadzo, why is it tisina kwekuti tinogara but tichingonorara murengi usiku, ende nemari yaaigara ainayo muhomwe dzake hapana kana zuva ratakambonetswa nembavha kana kuti mapurisa. Nekufamba kwenguva I think mudhara uya akazosvika pachinzvimbo chekuti ainge ava kunditrusta. Nguva zhinji aiti kana achitaura neni aingoti mwanangu. Akati asvika pachinzvimbo chekuti ainge ava kunditrusta, akabva atanga kundiudza kuti iye ane chikwambo. Mazuva ekutanga aita kunge anojoka, kusvika ndazoona kuti zvose zvandiri kuudzwa nemudhara uyu zvainge zviri zvinhu zvechokwadi. Akandiudza kuti iye ane chikwambo, achiti chikwambo ichocho chinorara nevana vake vasikana. Hachinei nekuti vana vake vasikana vachigere kumba kwake kana kuti vakatoroorwa, chinopota chichivachinjanisa. Chinoti chikati nhasi chaenda kunorara neuyu, mangwana chinobva chaenda chinorara neumwe wacho. Iye achindiudza mudhara uyu aiti pavana vake vose vaainavo aiti chikwambo ichocho chinofarira umwe wacho 1 musikana. Hanzi achimutendedzi musikana iyeye kuti ange achiroorwa nekuda kwekuti chinonyanya kumudisisa kudarika vamwe vana vasikana vake. Vana vake iye ainge achiti kunyange vakaita vana havakwanisi kuyamwisa, nekuti aiti vakatanga kuyamwiwa nechidhoma chake ichocho kubva vachiri vasikana. Hanzi vaiita zvekubuda mvura mumazamu, achiti chikwambo ichocho ndicho chainwa. Hanzi muzamu remunhukadzi pane tsinga inoumba mukaka.
tsinga yacho iyoyo hanzi inongomuka kana mukadzi ava nepamuviri. Saka hanzi chidhoma chake ichocho ndicho chakanwa vana vake vasikana kusvika tsinga iya yafa. Saka iye mukunorondedzera ainge achiti vana vake vasikana ndozvavari, havakwanise kuyamwisa vana vavanenge vazvara, nekuda kwekuti pavainge vachiri vasikana vainge vachiyamwiwa nechidhoma chake. Mudhara uyu ndakashanda naye kusvika mugore ra2015. Mugore ra2015 hameno zvakazongoitika. Mudhara uya ndakaona kuti ainge ava kurakidza kuti pfungwa dzake dzainge dzava kusatora zvakanaka. Iniwo ndainge ndatobatirawo basa iroro rekugona kugadzira matebho nezvimwe zvakangosiyana-siyana. Ndokubva ndangosiyana nemudhara uya. Ndakazongonzwa kuti mudhara uya akazongotanga kungopenga. Handizivi kuti akazongoenda nekupi. Vanhu vaingoti akangosiya aparadza zvinhu zvake zvaaiwanzoisa patebho pake, ndokubva angotanga kufamba achienda achipenga. Asi musi waandiudza mudhara iyeye akangoti zvinhu zvake izvi ainge akazvipiwa, especially chidhoma ichocho hanzi ainge akachipiwa muno muSouth Africa. Mukomanashi, iyi ndo nyayawo yandakasangana nayo. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu iyo. Zvakangoma hazvo vedu we. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Meseji yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, please post for me. Inini ndinoda kureurura kuti ndakatora license nemari yandainge ndaba paoffering. Zvinhu izvi ndakazviita mudzimai wangu achitoziva kuti ndo zvatiri kuita izvi. Kuchechi ndiri sekretary nanhasi. Mudzimai wangu panguva yacho ainge ari kuhosting. Izvi handina kuzviita ndiri ndega kana kuti kuzviita tingori inini nemudzimai wangu, asi takazviita tose tiri vatatu. Tainge tiri masekretari panguva yacho. Zvekare nemadzimai edu vainge vachitoziva kuti ndo zvatiri kuita. Tiri masekretari kudaro, vadzimai vedu vainge variwo part of the hosting team. Saka zvose zvatainge tichiita tainge tichitozivana. Zvakaitika ndezvekuti taienda kuZimbabwe one by one. Uyo anenge aenda kuZimbabwe aienda obva anotora license zvekare nepassport. Then kana adzoka tobva tamboba mari tichiunganidza tichiisa pasaidi. Then kana mari iyoyo yakwana, anenge ari next obva aendawo kuZimbabwe onotorawo passport zvekare nelicense. Pese apa tainge tichishandisa mari yataitora pamaoffering. Yamaoffering eSunday to Sunday yainge isina kuwanda, asi kunyanya paya panozouya vaya vanenge vari ma-invited pastors oro pamabig Sunday. Taiti kana paya vanhu pavanonopa love offering, kana mari iyoyo ikakwanisa kuita 5,000 rands oro kudarikidzira, mubhuku isusu taibva tanyora kuti kwakandwa 2,500 rands, nekuda kwekuti hakuna aikwanisa kuzozviverifya. Zvekare vanhu vaitarisira kuti tiri 6 kudaro tinofanira kuti tinge tichiverifya, but imwe yacho taibva taisa pasaidi. Mubhuku tobva tanyora mari inenge iri pasi, then yatinenge tatora iya ndo yataizoshandisa tichiita zvatainge tichida kuita isusu nevakadzi vedu. Kusvika tose nevakadzi vedu tazotora mapassports nemalicense. But mudzimai wangu 10 yake yekuti ange achizotorawo license, iye akabva aramba akati zvelicense haadi. Iye akabva atanga kuzvitengera mbudzi dzake zvekare nemombe yake. Nanhasi uno mbudzi dzake dzatoti one day mombe dzacho pari zvino dzatova 4. Zvese zvinhu izvi zvakabva pamari dzatainge tichiba, mari dzemaofferings. Ndangoti ndireurure mukomanashi. Hei, zvivindi zvacho zvakangooma hazvo. Hameno kuti vanhu vanozvihodha kupi zvivindi izvi, asi ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu. Hanzi ndareurura. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, nyaya yangu yakadai so. Mukadzi wangu ane pamuviri, manje anogara achingohwa musoro nemudumbu. Marwadziro emudumbu hanzi munenge muchibaya-baya.
pamwe hanzi munenge muchipisa, musoro ndiwo unotemera pamusoro penzeve kudhuze nekuhuma. Manje kune vari kuti ndo zvinoita kana munhu aine pamuviri, vamwe vari kuti zvine mhepo mukati. Ndiri kuda kubvunza kuti kune vakadzi vane nhumbu, nhumbu inozviitavo here, uye ndobatsirikana sei kana iri nhumbu? Ko kana isiri nhumbu hakunavo angandibatsiravo here? Nhumbu yacho yatova kuma5 months. Please mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu. Handina mufaro, hope hadzisi kana kutombobata. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu, asi ndakamukurudzira kuti ange achimhanya kuchipatara nemudzimai wake, nekuti iye mukuzonotaura naye anga achiti kubva nhumbu iyi zvayakabata vainge vasina kumbogara vakaendawo kuscan. I think kuti zvinhu zvakakosha kuti mimba painenge yabata vanhu vobva vamhanya kuscan vonoona kuti mimba iyoyo inenge isina kugara here mumatubes. Ndo mafungiro angu iwawo. Please ngatitaurei naye mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello brother, ndinokumbirawo kuti unge uchindikandirawo nyaya yangu mugroup reZim Deep Secrets. It's not a confession but I need help. I am a primary school teacher pane chimwe chikoro, so in January I applied for a loan kubasa, ndokubva ndapiwa $3,000. Mari iyoyo pandaka-applya ndainge ndichida kutengawo motikari. So pane mumwe mukadzi wandakadzidza naye anoitawo zvemacastles along Simon Mazorodze Road. So with this lady taiwirirana kusvika ndamupa trust yekuti ndimupe mari iye ange achinditsvakira motikari inoenderana nemari yangu yandainge ndiinayo. I gave her $3,000. Pandakamupa mari iyi mainge muri muna February, so she gave me a period ye1 month kuti akwanise kundiwanira motikari, meaning to say kuti muna March ndaifanira kuti ndinge ndava nemotikari yangu. Chava kunetsa, this lady haachabatike. I last spoke to her muna May achiti hazvisati zvaita. Then I said kana zvisati zvaita ndinokumbira kuti unge uchindipawo hako mari yangu. Now ava kutsika-tsika achiti haachina mari. Kana iri foni yangu, kunyange ndikamufonera foni yangu haadairi. Chinondirwadza, ndakakwereta mari and I am still paying back that loan. I am paying it each and every month. Mwedzi wega wega ndinobatirwa $130 pachikwereti ichocho. Ndasarirwa kuti ndinge ndichibhadhara $1,300. But this lady anotogara zvake kunonzi kuHoughton Park, anotokwanisa kubhadhara rent and anobhadharira vana vake 2 vari kuboarding school. But pandakataura naye akabva ati handina mari. Saka vake vana ari kuvaendesa sei kuboarding school? Plus foni yangu haachadairi, kana ari maWhatsApp chats angu haachavhuri. Patova ne3 months munhu uyu asingataure kuti ari kufungei nemari yangu. I know kuti somehow ndakatovharwa $3,000 yangu haichadzoke. So ndapindwa nemweya wakaipa. Zvandiri kufunga I know kuti zvakaipa, but I don't have any other option. August uno ndafunga kuti ndinge ndichimboenda zvangu kuMalawi kunomugadzira kuti mukadzi uyu ange achidzosa mari yangu. Nyika yedu yakaoma guys, kuwana mari munhu obva angokutorera advantage iyoyo. For those vakambopindawo muthis situation, nhai makazvikona sei? Ndiri kudawo nhamba dzemakule anogona kusota munhu. Kana paine anoziva munhu anogona kusota munhu, please ngaise nhamba idzodzo mucomment section. Thank you mukoma, notify me kana mapostawo nyaya yangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Heidi. I think Heidi uyu akatoskamiwa. $3,000 imari yakawandisisa, imari yakawanda. But please ngatitaurei navo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.